whoever anogona kuya panapa kana nyoka yemabhunu mukamunzwa akuramba vageza ibva matosiyana naye anenge asiri nyoka yemabhunu yechokwadi yeye. Kana inini mukandinzwa panapa inini ndakutanga kutuka ndichipopotera vageza ndichivapandukira, handichisiri inini mwana wageza anotaurwa zuva nezuva mwana wageza. Ndini wacho inini, ndini wacho. Unondiitei? Munondidii? Mugondiita sei? Kulian TV atibatike zvechopu-chopu. Kulian ndinoda kuti ndipindure chimama. Handimbomusiya achishamarara zvisina kana nebasa rese mukanwa munonhuhwa, achiita zvinhu zvisina kana nebasa rese, achitaurira vanhu zvisina musoro. Handina basa nezvigananda zvake zviri kumuomberera vapfana vese vemazanu PF, mayuthi ezanu PF vese avo, nevanhu vese vari kudya nana Scott Sakupwanya, nevanhu vese mumidlands avo vese vandiri kuona vari kuomberera. Tiri kungovaona nezvimazita zvavo zvavari kusenda apo kuti mabhambi vanhu vemumidlands umu vazhinji vari kuombera nevamwe vanhu vakakeptwa nezanu PF, njere dzavo vari kukontroliwa nezanu PF. Handina kana basa nemi kuti chero dai mukaita sei, but ndakakuudzai kuti even ndiri one inini hamuna zvamunondiita, number one. Number two, chandoda kuti ndikuudzei imimika ndechekuti nyangodai vana chimhama mukauya muchizotaura manyepo akaita sei panapa pasocial media, vageza vakataura chokwadi, vanhu vanoda vageza vanoramba vachiziva chokwadi nekunzwisa chokwadi, and vanongotevera chokwadi chinenge chitaurwa navageza. Ndo zvamunofanira kuti munzwe. Saka zvake sezvawangochitaura uchiti hanzi muri kupedza simba, ari kutopedza simba ndimi, and tinotokuout namba iyi, ticharamba tichitoincreasa namba yedu, nekuti zvauri kufunga iwewe uchiti hanzi susu tiri kuzviexposa kune vanhu, usafungidzira kuti unotinyaradza netumatactics twakapusa. Handiti wazvinzwa? Isusu tiri vanhu vakatosimba ende takamira, we are unshakable. Ndakutokutaurira chimama, waita mutete zvimwe zvisingatomboite. Ndikuudze matactics auri kuita aya tinoaziva, zvakaitwa nezanu PF kudistroya kwayakaita MDC. Zanu PF yakafoma tumabranches twakawanda wanda, twaiita kunge turi kupikisa zanu PF. Handitika iri nzira yekuda kukamura vanhu, handiti kuitira kuti vasaende one side reopposition. Ndo zvakaitirwa futi CCC, zvamuri kuitiswa iwewe naBarrister George wako iwewe, wazvinzwa? Ndo zvamuri kuitiswa, muri kuitwa kunzi mukamure vanhu vadambuke dambuke, vanhu vasaende ku-one side regeza revolution. Vamwe vakamuke vachikuteera iwewe, vamwe vachikamurwa naBarrister George vachiteera iye. Ndosaka muchiuya muchiita kunge muri kuuya muine maviews akasiyana kune vanhu imimi. Handitika divide and rule yamakabvira kare muchiti munofungidzira kuti mimi muchaishandisa imimi kune vanhu, manje munonyepa. Chimama, usade kutombonyeba. Zvinhu zvese zvauri kutaura izvo, it doesn't add anything parevolution yevanhu yakauya navageza. Wazvinzwa? Mibvunzo yese yauri kubvunza iyoyo ende kuzviexposa kwauri kuitaka, iwe uri kuzviexposa nenzira yekuti uri kutouya uchitoshotesa vanhu, nekuti iwewe ndio wakauya panapa iwewe uchiti vageza kana mukasatiudza kuti muchatipei isusu madzimai, varume vedu nevana vedu havauye mustreet. Handitika ukati endi ngirikiri demonstration yenyu imimi haisi kuzosucceeda. Handiti uri kupanzwa? Ndiwe futi chimama iwewe uri kupanzwa. Iwewe chimama iwewe wakauya panapa uchibvunza, ndiwe unobvunza zvekuda madetails evanhu. Iwe naBarrister George iwewe munoita basa rekufamba pane zvese zvamuri kuita, munenge muchida madetails evanhu. Number two, iwewe chimama iwewe naBarrister George iwewe, handitika munoda kutsvaga information yezvichazoda kuitwa nevanhu kumberi. Ndiani anenge achizotungamirira vari kudyidzana navageza? Ndiani? Of which information ichiri kuda kuti ive iri private, vanhu vakwanise kufamba nezviripo izvozvi vachisunungura nyika, nekuti izvozvi tikada kutanga kuda kuintrodusa ko munhu watinoti ko tikatichamisa paine vamwe vanhu vasingamude. For an example, handiti vanhu vanenge vakutotanga kutodividana nekuti vamwe vanhu vanenge vachitichamisa hatimude, ko tikati achiwenga. Handiti imi makatotaura mukati achiwenga vari
2030 mantra uko makatovaataura mukatovasvibisa zita ravo makari blackmaila kudhara kunenge kwatoo nevamwe vanhu vanenge vachitopandukira vachivenga nekuda kwenyaya yamakavataura pavanhu panapa pamuchiya pasocial media panapa vanhu ivavo vanotanga kudambuka muri kuuya kuda kuzoparadzanisa vana vezimbabwe makapusa endi makapusa kuita madzungairwa chaiwo kana mukaona mukabvuma zviri kutaurwa naChimama handi mazvinzwa. Handiti makandinzwa here ndichitaura inini ndichiti Chimama uyu anouya achitora nyoka yemabhunu omukandira uko, otora vachiwenga ovakandira uko, otora vageza achivakandira uko, anotora mudzingwa anomuisa uko, obva atora saro wake obva amuisa kure kure. Inini mazuva ano ari kuuya achinditsika nekuda kunditsindira pasi. Ndini ndakataura mazwi iwayo, saka ndinoadzokorodza nekuti ndini muridzi wemazwi iwayo. Anditika now you can see kuti Chimama uyu ari kuuya achisikoita zvinhu zvese izvozvo, handiti muri kuzvinzwa, achida kuedza kurwisa istrategy inonzi divide and rule iri kuitwa kuti imimi muone kunge izvi zvakanaka kusiya zvavageza. Mazuva ano hakuna chimwe chinhu chiri kuitika, kuri kurira nyaya inonzi geza revolution chete, hakuna zvese zvaana kuti chichi kana kuti chichi zvese zvamuri kunzwa. Whoever anogona kuya panapa kana nyoka yemabhunu mukamunzwa akuramba vageza ibva matosiyana naye, anenge asiri nyoka yemabhunu yechokwadi yeye. Kana inini mukandinzwa panapa inini ndakutanga kutuka ndichipopotera vageza ndichivapandukira, handichisiri inini mwana wageza anotaurwa zuva nezvamwe mwana wageza. Ndini wacho inini, ndini wacho. Unondiitei? Munondidii? Mugondiita sei? Ndini wacho ndiri kutotaura inini. Handinawo ndinotombotya enda makatotaura muri tonzwa kutaura kweshumba chaicho paigere kana muchitonzwa inini. Handiti handina zvandinotombotya zvandinotaurirwa netsuro dzakaita semimi mana Chimama nevamwe wako nekagenga kako. Hapana zvamunouya kuzoita, muda kudivhaidha vanhu. Handiti muri kupanzwa mibvunzo yese yaunobvunza nezvese wakauya iwewe Chimama iwewe before stay away yaiitwa iwewe ukauya ukasikotaura iwewe uchitaura zvisina kana nebasa rese uchishora mudhara wangu nemaveterans varume vakuru vakaita saana Chiwero. Handitika aChiwero iwewe hautombona kana zera navo iwewe, hauna kuona hondo iwe, wazvinzwa iwewe Chimama iwe, wazvinzwa. Otherwise kumba kwenyu hakuna kana munhu akatomborwa hondo futi, uri mwana wemutengesi. Handiti saka kana uchitotaura zvekutotukwa ndinogona kutokutukira vamwe vasiri munyaya yacho yekwaunobva. Handitika nekuti unotoratidza kutoti unotobva kumhuri yevatengesi or else ndinogona kana kutofungidzira kuti kumba kwenyu imimika havachakude newe iwewe. Wasarira pana pasocial media panapa paroda kuuya nemaskills ako ekuda kubvongodza just because of money. Uri kuzvinzwa? Uri muuraisi iwewe ndakataura handitombokutuke kuti hure, ndakakuudza kuti uri muroi mwana waSatani wekutanga nekupedzesera. Handiti wazvinzwa? You are the devil's daughter iwewe, uri munhu akaipisisa stereki iwewe. Handitika ndiwo kabaisa nyoka yemabhunu iwewe, uchitanga kumuisa pamberi pevanhu iwewe, uchiita sekuti uri kuda kuuya kuzoda kunzwisisa nezverevolution, uda kuparticipata kune vanhu vasinganzwisise kuti vaedze kunyatsonzwisisa zvinotaurwa nanyoka yemabhunu. Then after that maparadzana nanyoka yemabhunu, you turn on his back iwewe Chimama iwe mukatanga kushaudhana pano kusvikira tazonyaradza nyoka yemabhunu panapa chiti no, nyoka yemabhunu panapa iwo haaziriwo mashoko aunofanirwa kuti uye uchizotaura panapa. Une zvakawanda zvekuudza vanhu, siyana nekutaura naChimama munhu wechikadzi uyu. Nyoka yemabhunu chimunyaradza anetsana futi newewewe. Uri kupanzwa? Handidi kutombokunyepera Chimama iwewe, tikatokusiya uchitenda kure iwewe uchatinetsa iwewe, wazvinzwa? Tinotofanirwa kutogara titokuexpose every day. Handiti tinotokusvikira hameno kuti kusvika kupi tichitokuexpose iwewe Chimama. Saka usatombode zvakuda kuti unyepera vanhu, usave nechikonomeni chisina basa chekuda kutora vanhu uchiwadivhaidha iwewe. You are a clueless bastard iwewe, hauna kana chaunotomboziva pane zvese zvauri kutaura. Kungova talkative chete nekuda kunyepedzera kuziva zvinhu zvisina kana nebasa rese. Waitibvunza namba dzaana Chiwenga iwewe panapa iwewe, zvinhu zvaunotsvaga iwewe hazvitombotaurwe munhu ari ordinary. Uri kuzvinzwa? Unodzida dzei? Inini kana ndisina namba dzacho unadzo? Kana uinadzo uinadzo iwewe. Saka iwo kana usade kuda kutyisidzira vanhu kana kuda kunyebera vanhu uchida kuzvita munhu akangwara. Hauna kutombongwara zvako Chimama. Ina handitombokutye, wazvinzwa? Handisi tombori type yako, handisi type iyoyo shamwari, wazvinzwa ka? Inini handisi tombori type yauri kufungidzira zvako zvekuti unoya uchizhamba tata uchitaura zvinhu zvisina kana nebasa panapa. Nyarara kutaura nezvangu iwewe, wazvinzwa? Nekuti iwo ndiwe mutengesi.
vanhu vese vari kutarisira kuti nyoka yemabhunu ari kutambudzwa zvakaita sei ari mujeri. Vanhu vese vari kuona kutambudzika kuri kuita vanhu vari mujeri pamusana pakwe iwowo chimhama iwowo nekutuma zvakadzi zviya zvamakatuma zviya zviya muchizvituma zvichiuya panhingirikiri zvichiuya kutauni uko zvikakonzeresa vanhu kubatwa. Imimi ndimi makatora madetails evanhu vakapindirwa vakahekerwa mafoni avo nemagroups avo. Chimhama mirai ndinyatsokukuexposai kuti mumagroups ewhatsapp evanhu vakanga vachiplana kuti vaende kudemonstration ahekwe. Inyaya yana chimhama vakapinda muvanhu vakatora madetails nenyaya yemadetails. Vanhu chenjerai nenyaya yemadetails. Madetails enyu ari kutorwa ndokuhekwa kuri kuitwa. Zvese zvamuri kutaura zvese zvinenge zvichiexposwa nachimhama kuzvigananda. Mazvinzwa ka? Ndiye akasungisa vanhu 95 vari kuda kunyepera kutaura nezvavo panapa chimhama uchu. Muri kuzvinzwa? Muri kuzvinzwa here vanhu veZimbabwe? Ndinoda kuti ndikuudzei nenyaya yekutora vakaheka ningirikini magroups evanhu ewhatsapp vanhu vairangana kuti vaende kudemonstration. Ndiye akazvikonzeresa uyu nekuti ndiye aitaura paya futi achikuudzai imimi kuti kana ageza vasina kutiudza kuti vachatipei demonstration iyoyo we are going to make sure kuti haisi kuzosucceed. Chii chakazoitika? Vakasungisa vanhu vapinda kunoheka amini ningirikiri munati machikwa magroups ewhatsapp. Vamwe vanhu vakasungwa vana kutomboenda kudemonstration kwacho nekuda kwako iwewe chimhama. Saka ukada kutoramba uchitodaro ini ndinoita sezvinoita mudhara wangu ndinoramba ndichitowedzera kutokuexposa semaexposerwa ari kuitwa zvigananda. Mudhara achiexposa zvigananda ini ndichiexposa imimi. Handizombofa ndakamira. Usatombofungidzire kuti ndinokuziva zvekutamba. Ndinokuzivisisa ndokuziva zvausingafungidzire. Ende ndinoziva zvauri kuita nezvauchada kuzoita. Ndiri kuziva kumberi kwezvamuchazoita imimi. Wazvinzwa chimhama? Pane zvese zvatiri kutoita tiri kutoziva kutoti iwe uri kutoplaya role ipi kwamuchazoda kuti chine chizviitike mune vanhu imimi. Zvese tiri kuzviziva. Mazvinzwa? Saka hautombofa wakatombotaura zvinhu zvinodzima kutaura kwangu iwe panapa iwewe pasocial media. Forget. Usafungidzire kuti unotombofa wakatombonyaradza. Unonyeba iwewe. Wazvinzwa? Wakasungisa vanhu 95 up uda kuti vato 1 or 2 futi vanhu vakasungwa. Vanhu vakawanda vakasungwa vapindirwa mumagroups nekuda kwakwe iwewe. Wakuya kuda kusonyepa panapa uchiita kunge sezvinonzi uri kuchema nekuda kwevanhu panapa. Kulienti usaende ningirikiri audio yangu iyi ndakatotsamwa izvizvi ndiri kutoda nezvemuroyi uyu ndiri kutoda. Handiti akaheka mani ningirikeni uyu magroups evanhu mani. Vanhu vakasungwa vasina nekutomboenda, vamwe vasina kutomboenda kudemo. That's why muchiona vanhu ivavo vasiri kutomboendeswa kukoti. Nekuti vamwe vanhu avatombozivi kuti vakasungirwei nekuti kudemo kwacho vasina kutombokuenda. Mafoni akahekwa nana chimhama uyu. Saka ada kutaura chiko vanhu panapa. Hameno zvenyu mazidzungairwa munoramba muchiteera benzi iri. Muchaparadzwa nemunhu iyeyu. Hameno zvenyu kana makapusa. Munofunga kuti vageza vangaita basa rekugarira musango kuitirai mahumbwe imimi nezira ravo riya. Hamuna kukwana imimi mese muri kumuombera muchitaura zvisina basa pasocial media. Handina kana basa nemimi. Ini nomira namudhara wangu. Ini ndinotomira naye mudhara wangu endi ndinotomira. Handimiswe nemimi. Handi mazvinzwa? Ino iyi yatonguva yekutoziva kutoti munhu asimo mustruggle hamo mustruggle. Ari mustruggle. Hakuchisina munhu achambochinja munhu asiri mustruggle kuti apinde mustruggle. Kunyeba. Handiti? Vedu tiri kutoziva kutoti vatorimo. Vanga vasitombori mustruggle. Vari kuda kuzopinda mustruggle kana vasingazive ndo vachatozojoina. Kwete vanhu vakagara vateera ana chimhama, vakagara vachiteera ana barista Jojo. Hatina kana mhosva nazvo kuti muchateera vanhu venyu ivavo. Uyo barista Jojo akuda kutanga kuda kuvaka gurupu rake nekuda kutsvaga nzira dzekuda kunyengerera vanhu kuita kunge sezvinonzi vanhu vane mabenefits. Hakuna benefit inowanikwa mustruggle. Musanyeberwe vanhu. Tiri kurwira kusunungurwa kwenyika. Hapana munhu anofanirwa kubhadharwa nekuti iwewe wazoteera vageza nekuti iwe unofanirwa kuzoteera nyoka yemabhunu unofanirwa kuteera inini pano. Hazvisi kubhadharwa vanhu. Mukatoona munhu achitouya pakati penyu achitokutaurira kuti pane benefits yezvakati muri kuitirwa zvakati munozviitirwa nani nekuti mari dzese dzine zvigananda kureva kuti munenge makutozviitirwa nezvigananda. Musade kuudzwa zvinhu zvisina kana basa rese panapa. Muchiya muchiomberera maoko panapa musatitire noise. Shut up.